vaitoziva kuti iri gamba iri kana pandakatrainiwa navo vaitoziva kuti gamba iri richanetsa iri riutanga kunetsa pane patraining richanetsa gamba irori kana panga ndiri nawo kusaidhi kwanana mutaro vaitoziva kuti panapa honde iri panapa vakomana vasi uyu atimuone mshe pfungwa dzake saka muchiri uku magazini mabara apera manje takaenda moza nganina ndoita sei sataenda ndobva taenda kunorwa panonzi pamahutwe paye pandabvisa povhiya tikati hatingaendi kusina kupatina ndobva tadini ndobva tanyatsa kuunganidzana aiwa pakashanda kana mufoni muzvirimo nemaweapons acho aishanda ipapo zvinotooneka kuti vanhu vasho vanga vachirova pakasara pakachena pakembasi wanga uri usiku sara pakachena kuti ngwara nemoto tarova paipa yakembi iya mahutwe tikati right panopa tabudirira hapana mulungu akati ta hapana pakafiwa right makomrades inini ndakuenda Mozambique asi tichiri tese makomrades ndakagara nawo kwe5 days ndikati ai mabara handisisina ndopandabuda kubuda kwandaita ndazivei kuti kwandiri kuenda kusvika kubatwa kusvika kwekubatwa nemakamara nemasoja eMozambique hamichadzokera kukomrade koinda zvanza mukuru wenyu handizive kuti amuuraya ndiani saka muchazindo pakapaka kome Herbert Chitepo hatizive kuti amuuraya ndiani saka ivo vachiziva zvavo alright takagarapo Mozambique ndopakauya reinforcement Comrade Tongo vanga vabuda ndopakauya reinforcement kubva kuTanzania ndobva ndanga ndabviswawo imomo ndobva ndaendeswa kuTanzania ikoko kune rimwe gurupu ranga rapanduka saka ndakasvika kwa hapana chandakaita vamwe vangu vaitrainiwa zvekupanduka inini zvakaramba inini ndakasvika mukurwara ndarwara ndisakwanisa kufamba zvanzi amudzorerei uyu hapana zvaari kuita. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Hadzokere pamazoe bridge pamakarowa masoja maapedza madaiso hakuna here kuzouya reinforcement yekutaura kuti magandanga anetsa panzvimbo iyi and hapachagarika Smith nevanhu vake ndokutumira mamwe masoja panzvimbo iyo right pakauraya varungu ava pabiriji pamazoe Smith haana kukwanisa kutumira masoja nekuda kwekuti vakarohwa muchihwande zvavasina kuziva ivo vakangoti tatumira vanhu kune imwe kembi havana kuziva kuti kutumira kwaita vanhu ava kune imwe kembi vasangana nemagananga panzira vasangana nemagananga parodha pavakepichwa
kukepichwa kwavaitwa hapana novari kukemba hapana ari kuzasi vaenda kunosvika pamashopo magananga akatenga zvavakatenga vakadzoka nawo akanovaurayira ipapo pabhiriji saka hapana zvakanzi vakazoonekwawo nemumwe munhu aifamba vatoora kwakunotaura kukembi kuti taona varungu vakabva apa ndopavakatumira helikopta nezvimapurasitiki vakujorera mitumbi yaurayai kwakisa mupurasitiki vakaenda nawo ndokuchiisa reinforcement yavo imomo kuti rigati vatsvage magananga yapaya rudi hapana waakawana vatodispesa vatenda mune dzimwe nzvimbo dzavo dzavairwira asi ivo havana kuzokwanisa kumusvika munzvimbo dzacho idzodzo dzanga dzakufambira magananga ipapo mamwe komanda Nyangarani dandirini vamwe vacho muteedzeri wenyu muteedzeri wangu aliko zva ainzi comrade ana muteedzeri wangu inini ainzi nguva yareba zizambi mari kanga rokuna kuzouya vazoona manje kuti komanda wedu ka hondo dzaari kutanga dziri kutitambudza muno makapagadzirisa sei ipapo nekuti uku hakuchagarika komanda aenda kwarova vaingwa ikoko komanda aenda kwaatanga futi imwe hondo vauya kwamuri vakati komanda hondo dzamuri kutanga muno vamuchagarika imba maita sei ya pavakadaro ndopandakati nini DC watinaye kana kuti district komanda watinaye ari kukomburena ndakutumira shoko kuenda kuvakuru kuti ari kuti isisi tiri kunyanya maningi kurova hondo saka hamene kuti anoda kuti tingogara chete here tisingarwe hondo ndopaakazodedzwa iye kuti iwe unoda kurambidza maforces kuti varohwe hondo ukuvarambidza pokuti vaita sei isi tichiti hondo ngaitsve kurova kwakuti ta honde iyoyo vari kumotomobiliza vanhu kuti vauye vakawanda kuno kwatiri tivadzidzisi vadzokere muzimbabwe unorwa hondo tikurire bhunu shuwa vakazodedzwa akaenda shuwa hondo lobva yangoramba ichingoenderera mberi chete haina kumira handiti tiri papo panguva yamaiopareta muri murushinga neMaundarweni maitotora here vamwe vakomana vamaitumira vechidika namujibha kuti vaende kunotrainwa muchaudza kuti kufamba so nofamba so patenge tichiita politics kuvabereki paipai handitika utoti hola tapedza chiendai munovata mangwani acho vamwe aiuya kumakusena vavatobvunza kuti muri kuswera pano here toti hatisi kuswera pano isi iye tiziva kuti tiri kudini tiri kuswera kunotouya mumwe munhu watinge tatinge tataura kuti uziva nguva dzakati tomutenda anotaurira havana Chimbwido ava vauye kuno ana Chimbwido vatogadzira mvura dzokubika sadza mujibha endotaurira sabhuku kuti tiripo paudiwa muriwo wesadza uteta saizvozvo pavanouya kunotandara nesu manhingi mapostu muyamyama ndopaanenge achibvunza kuti ko kana uchida kuenda waoneta sei isi tomutaura kana uchida kuenda unotaura kuti inini ndoda kuenda kana takusimuka pano kuti inini ndoda kutoendawo tinokuudza isisi kuti no iwewe hatiende newe pane patichakudedza wouya tozoenda newe nokuti pari zvinezvi hatisati taona kuti nderipi gurupu riri kubuda kuenda kuMozambique then patinenge tichizoenda kunoswera toona kuti tese takakwana pazvombo zvedu zvatinazvo mabhuletsi tichiri nawo here aiwa anenge atishotera kwatinoyaviga kwasara maboxes mangani onoti kwasara 5 pamwe kwasara 6 kati aiwa kuda kugara kune 12 20 saka gurupu ranhengi ndoriri kubuda kunotora zvombo uko zviuye saka gurupu iroro riri kubuda mangwana kumanheru then totodini tototaurira mujibha yekuti enda wataurira youth nengi nanengi vauye vanouya pamwe totaurira muChimbwido anovataura kuti vaite kugadzira hapana chamunotakura kana vauya vatouya zvachose hapana chaanodzokera kunotora kumba kana kunooneka hembe dzavanadzo sezvamakaita izvozvizvi zvatokwana handi kwakutoenda naye ndematakuriro ataita vamwe vaitoteerawo vega
vachiti ndikananga ndakadai ndoti kutobuda Mozambique. Wobuda mavuti Mozambique icho wosvika ikoko anosvikirawo pano mumwe mubereki woti ndiutsvagawo panogara makomuredzi ndepapi pamwe anovaisa kumasoja yoMozambique honzi kuno kuti nemunhu wekuno kuZimbabwe uyai mumuone ndiwe ndauyawo kuti ndijoinawo hondo awola totomutora tomuendesa kuma-refugees tamaendesa kuma-refugees vamwe vaitouya vari ma-refugees kutiza ndomatenge tizoenda kunotora futi mumwe vachienda kutraining. Saka imi pamakadzokera mega muchifamba mega apa makafamba sei kunosvika kuMozambique muri 1 maifamba futi here muchiti tauya tiri makomboredzi kana kuti yanga ingori verevere? Ndiri ndega inini kuMozambique ndandozikanwa kuti Herbert Chungwa anofamba ega. Okay. Kana akaya pano patotomutambira kuti ari ega pane zvaawira hapana chimwe aperwa nezvombo. Alright. Andida. Saka ivo vanotonditambira ndakudzoka kwako ndotodzoka ndapiwa futi imwe reinforcement. Nechimwe chikwata manje. Nechimwe chikwata. Kutotungamirira kutungamirira ichocho ndenda nacho andasvika kuyeku ndosarendawo. Komanda anenge ari ikokoka kwakutogwa kuti iri gurupu rikuenda kwakati iri gurupu rikuenda kwakati gurupu inoenda kwakati iwe wakaonekwa ulipo iwewe ndiwo wakomanda ukomanda vanyowana anokuteedzera ndeuyu security ndeuyu MO ndeuyu logistic ndeuyu atokwana 12 mati masvika madzokera apa muchinotora zvombo makasworwara asi makangenge maenda nechimwe chikwata kuti munotrena asi mataura wedi zvekuti chakanga chapanduka chapanduka ichishuwa ndadzokerako handina kuzokwanisa kutrenwa nokuda nekuhwara ikoko ndobva vandidzora. Asi vanhu amuri kuti vanga vapanduka chii ivo vachiri kutraining handisinyadzonzwisa shona vanga vaenda kunotrenwa zvokupanduka vanga vakatrenwa kare handitika vaitova muno mukati muno vamwe anga ari kufulanda uko handitika vamwe anga ari kufulanda vamwe anga ari kuriye saka vanga vari kuriye ndovanga kungonokora muno mufulandi kuti tikatora nhenga anonzwisisa uye tikatora nhenga anonzwisisa uye anopanduka anobvuma kupanduka. Saka inino hamene kuti chidzimboyanya ini haina kubvuma kupanduka kana kuenda kwandakaita kuti ndizotorwa kuti ndipinde mundege kuti ndiende kunonzi kuna Chingweya inini zvakandikonfuse kuti pfungwa dzangu inini dzikutotendera kuti ndiende kuna Chingweya ndoda kudzokera kupi kufulanda ndinorwa hondo. Saka vakandimanikidza inini shuwa ndakaenda nekumanikidzwa asi ndakasvika kweko ndichingodzika kubva mundege imomo kungosvikawo pakembi pacho andinozokwanisa kufamba ndobva kutotanga kutorwara ndakapedza svondo chaichai ndisingadyi kana mvura ndisingani. Saka zvakazovaita tsitsi kwauya futi reinforcement yanga yapedza kutrenwa kutobva yauya mupi muna Chingweya imomomo kunokwira ndege. Saka ichipinda mundege zvikanzi iye ngaachitobva muno mungaende ndopandikazotorwa kupinda mundege kuya kunodzika muBeira ndobva pazoya comrade Tongogara akauya kunotambira reinforcement atambira reinforcement shuwa yakaenda nemarori enda kukembi inobva ndaiswa muvhovho muprivate car yawo akachema kuti shuwa here munhu ungapanduka una mwana wamunhu achirwara zvakadai chichi. Saka amangwana yacho ndobva ndapiwa gurupu ndikati ndipei gurupu ndikangosvika pabhodha chete ndasvika pabhodha comrade ndinopora zvikanzi uri kunyepa ndikati chokwadi ndiri kuzvinza ndikutorota nekuhope alright ndobva ndapiwa marori anokwana kuita 2 akazara zvikanzi uchienda nawo unovhura Chipinge ndopanokonovhura Chipinge 76 sikakuyeko ndovhura Chipinge 76 ndaoni ngosvika pabhodha mangwana cho makuseni ipapapo muchivhura mangamina nani makomrades mamwe muchiri kurangarira makomrades handi kutorangarira yawo ndanga ndinano comrade Tsine ali pa Centenary ndina comrade anonzi Maunganidze ali pa Dalweni apa ndina comrade anonzi Morris Yakaoma ali muno muHarare ali mukadzi wake ari kurwara ndina comrade anonzi Kadiki ali pabhindu kudharweni kukaranda uko
ndina comrade anonzi ndiani ali apa kufa kunesu ali kupi amene muchitungwizo anditi nana kapenga amene kwaloko mafoni awo namba zawo anditi ndinazo ndokunonzi enda unovhura chipingi enda unovhura chipingi ndobva kusvika panonzi pasifunga bhera shuwa ndichisvika pamangwana chimakuseni ndobva ndatotanga kutofamba ndikomene Ebert Chungu ndikati ndini wena ufunga mhanya itoni panotanga kutomhanya Augustine ndiye tingati chiko provincial chiku kwa Mtaro anonzi Augustine Mary svikanzi Ebert Chungu ndiwe ndikati svikanzi watopola kawe ndikati kutondishamisa wena right makumbo anga akatoleruka aya manya tonobana banya svikanzi shuwa all right manheru toita sei ndikati manheru ndikutopinda mukati manheru acho banapinda mukati nemugurupu pinda muye mukati negurupu riya vananzwa mabhazi ari kuuya bhazi riri kuuya bhazi iroro makomrades toda kuritora riende kuMozambique rimboita basa rotakura makomrades vanoenda kutraining wow alright maposition paya vanamira murodhi yangu yekumira murodhi hayo ndaisingamboisiya ndomisa romira bhazi right rikuenda papi bhazi rikuenda patamandai right ndinofanira kubuda iro patamandai ipapo bhazi roro pinda kudeza makomrades pinda comrade enda kumapeto chako chakwebhazi back seat mumwe pakatapo mumwe pamusuwo apa ini ndiri pasteering driver buda apa nalo kusvika pabhodha rombonyura pasina mvura pasina kana chii kunyura nemadhaga chete madhaga chete akaoma panoera kuenda vakuru venzvimbo iyo zvikanzi pana chakaipa tsvaga foja yavo yebute svika pamuti kubvaisa chiumbo chaomberera paya zvakanaka zanga mangwana makuseni stata aitoni bhazi reni kwakusitata paikanya kuna bhazi kutosimuka kudai right umubhazi mamusina vanhu manga mune vanhu nawo Mozambique ndipandasvika panonzi pamuchenedzi ndipatarara mangwana cho makuseni naro Chimoyo ndaenda kuChimoyo ndikati bhazi handifaniri kudarika naro ndichienda kukembe kwedu risina kutaura kumakamaranda vanozoti machibhomba yapindani papa yabva kupi ndobva taenda kuya kubva ndatsaunza bhazi ikaenda kupi mukembe memakamarada makamarada akanzi bhazi rei taribatawo isusu taitorerwa mamombodadza taikepicha kunoko taitorerwa nemazambian saka bhazi rei hakuna kwari kuenda ndikati zvakanaka zvikanzi achitobuda munhu ndikati good ndobva ndabuda pandaziva vanhu vaya varimo mubhazi momo nadhiraivha uya vandati kamba kuChimoyo svika kuye kubva ndaona komnitongogara varipo pandavataurira nyaya iyo zvikanzi hakuna zvakadaro pinda muvhovho tiende kwakupinda muvhovho kwakusvika kuyeko zvikanzi haiwa taingoseka naye zvikanzi oleti pamaiseka naye madii mamo pabhazi racho angaiwani paya zvikanzi nadhiraivha wacho anga maisa munhengi muchitokisi ngabude ndobva abvisa paya nzi right dhiraivha bhazi unditeera mashure manenge ndichifamba wanza nevanhu ava tolati ebe tipinda muvhovho tiende kukembe ndopinda muvhovho bhazi iri pamashure isi pamberi famba mbichana bhazi chifamba mbichana kusvika tasvika mukembe right ebe tichungu bhazi rako kaende ndobva tohwa bhazi riye ndobva raenda kubva raenda kunochengetwa mota kugaraji kune dzimwe mota all right ndazviona izvo
so ndochita sei ndikati zvomwe ndizvoti mangwana ndifanire ndichidzokera zvikanzi all right tikupa vamwe enforcement yati yatora munhu iende ikoko futi ndikati zvakanaka right ndasvika ndapiwa enforcement ndikati iri gurupu ranga riri kuneri ngalipinde mudevhuri range rinotora mombe nemabhunu ndobva rapinda mudevhuri range vanga kunzi kuwenera wenandoa mombe dzose dzimwe dzataitumira kupi kuchimoyo kuti vanhu vari kuchimoyo vawane chikafu muriwo dzimwe dzindo dzataimboiswa mumabhesis ndiri imomo tikati no handitombono kwapura vai pakiriyeta pataenda pakiriye moto ndipatateka bheteri kedu ndipatabudirira tikati atichibva kunobudirira ndobva kwaya rimwe bhazi pandatora futi rimwe bhazi rechitunja ndenaro iro ndakano kusvika pachibavava ndobva ndaisa mamwe marefugees kukembe makamana dai hainanzi kupinda maenda ndakaona huyanga hwawo ndobva ndananga nalo straight kuchimoyo kembe yedu isisi kwaonana komuredi tongo tikati ndane rimwe bhazi zvanzi mabhazi ayo kuyabvisa chiudzii ndikati no mabhazi ayo kuyabvisa kwaya ndikwaita ndiita ambush kana achiuya anhu vongoti ndiri kutadza komuredi nokuti toda kuti tiwane riri transport inotakura mari enforcement yedu inosiya kubhodha ichitakura zvombo zvinosara kubhodha zvikanzi ipapo right zvakanaka mabhazi kubva ipapo pa2 yaya yakabuda yaya hakuna bhazi rakazouya kwanga kwakuya private car ndinemi futi aiwa nevarungu vakuuya natoko pane mota tekokomune tetembito foja nevamwe vaenda vachisa zvinana chingwa mashopo mabhiskitsi chii saka ndaitorawo nedzimwe dzaitakura nguru vechurinde ndaitorawo mota idzodzo ndichiendesa kupi kumozambiki saka ndobva vazviona kuti uyu munhu uyu kawaitwa mudedzera zvona ndikatiti ayambuke ndobva ndayambuka bhechi nengi sabi ndobva tati mubhohera chu ndikati kani vagona kundisa kuna sapana chavagona zvikanzwa ndeiita chete chiva ndakaironga ikaenda pamuti usina zita ndwaronga kudaro tikati manje muti usina zita is a very big camp reinforcement atakapiwa ndekuchinokola reinforcement atakapiwa ndikuchienda kunorova ipapo zvirova ipapo zvochiva takabudirira tikamwazana tese ndobva takuti gurupu rinoenda kuigurupu rinoenda right ndobva tachigara ndakuda kufunga zvekuchifamba ndega kafamba ndega muno chii ndichaita no ndotanga kumupa political orientation kuvabereki vanzwisise ndokuchipa politics vabereki ndoda kuziya chinangwa chedu isusu ndechei chinangwa chenyu ndochekudzinga lungu muno kanai tikavadzinga toita sei angaziro sikanacho haoneke papa anonomutaura ndokutaura nevabereki ati chinangwa chedu muno ndechei chinangwa chedu muno ndechei mondiudzawo chinangwa chenyu muno ndechekuda kudzinga varungu kuvadzingirei chekuda kuvadzingira muno kuti tigare zvakanaka kuvapa tinogara zvakanaka hatina chii chikukuti imimi hamuna kugara zvakanaka zvatinofanira kuita isisu tikuzvirambidzwa vanoda kuti tichiita zvavanoda ivo zvavanoda ivo zvakafanana nei akatoona tichichera pasi
anobvunza kuti pasi pamuri kuchera apa panei. Vaona kuti tirimo fodya chichi anoti fodya mukulima muda kuiti muda kuitisa sei. Saka zvakawanda zvavanotirambidza kuti tive tinoita muno munzvimbo yedu. Zvinoera zvacho zvatinoti izvi zvinoera ivo vari kuzvifumura. Saka tinoshaya kuti taishaya kuti tingazvitaurirawo ani. Saka bhedha isusu takutoti pamwe mimi pamauya kudai vana vedu pamwe ndiye mungatotununurawo. Apa tikuona mukuti endai munotora ng'ombe mudhevhure mudzowenera dzemabhunu ari kugara mudhevhure. Zveshuwa utaona uyu mulungu aigara pa uyu aichengeta makarwe chichi makamudzinga zveshuwa akabuda akaenda. Zveshuwa nanhaso tinenge tikuenda tikusununguka hapo tinenge tiri kubanganuka. Ndokunaka kwakaita ani ikoko kuti ndokunaka kwamakaita minoti mukutidzingizira mhandu. Vana venyu vari kuziva here chinangwa chedu isisi? Munombovataurirawo here chinangwa chedu chatakanangana nacho? Wenza kwete. Okay. Vana venyu vataurire kuti remangwana. Nyika ino ndeyedu. Haiziva pambe pfumo. Nyika ino ndeyeropa. Nyika ino ndeyakasiyawo nemadziteteguru nemisvikiro redu huru rinonzi mbuya nehanda vachiti vanakaguvi. Mbuya nehanda vachiparara vakati mapfupa anga achamuka ndo achapedzisira honda ndasidza panzira. Saka honda yacho ndeyatakuita isusu. Saka vana vaning'ina nehanza dzedu dzinofanira dzichisiwa dzikure dzichisiwa kuti utongi hwemangwana hunenge huchienda kwavari kuvana vamuri kubereka nevatichazoberekawo isusu kana tararama. Noti kuti imimi ndimi muchazoona utongi asi kuti vana vamuchiri kubereka ivo vamuchapedzisira kubereka ndo vachazoona utongi huchaitwa munyika ino une uchi nemukaka nyika ino ana baba nana mai nana sekuru. Batai mazwi edu atiri kutaura. Kusununguka kwedu kwasara pashomanana pambitsi diki chaizvo bhunu takutorikurira. Kana ndiana anga ari kuachena ngaachitokurumidza kubva ikoko kauye mubatane nawo. Mabatana nawo muchigara pasi nevana vazive remangwana ratakanangana naro. Muri kunzwa here? Uhungu unonzwa mururu nomulidzo zvakutoti kunoti right. Apa vanzwisa chichemo ichocho. Saka imimiwo seimi muri kutitora history. Shuwiro yenyu imimi yamuri nayo kwatiri isisu ndeyekuti kudii. Toda kuti tichinzwa kuti imimi shuwiro yenyu imimi iri papi. Yamuri kutitorera munoda kugara nayo here? Munoda kudii here? Ndiani wamunoda kuti adzidze? Munomudzidzisa muchiti kudii? Sekutaura kwamuri kuita kuti maitora vabereki movaita orientation movaunganidza chinangwa chedu chatoda kurwira muri kuziva here vabereki chinangwa chehondo yerusununguko movadzidzisa toda kuti tirwire tidzinge mabhunu tadzinga mabhunu mugozogara zvakanaka ende nevachazotonga pamberi apo mugoziva tiri kutongwa nechi nemunhu mutema. Zvimwe chetezvo nekudaro vana vacho vamairwira kuti vagozogara zvakanaka havazivi kuti nyika yakauya sei. Ndosaka muri kuona zara nhasi takaita sei takagara pano kuti vagozviziva kuti aizvi ndo Comrade Shungu vakaunza rusununguko paitambudzwa vabereki vedu kumashure uko. Nekuti vamwe handi kune vanonzi maboni free. Kunzunzi free chii chakambenge chiitika kumashure kwanga kuine hondo. Hondo panoda kubvunza kuti pane pamwe here pamakagarawo nawo pasi kubva pane vamwe makatanga kutora history yeyi kuti ko chinonzi chimurenga chii? Chinonzi hondo chii? Hondo kujasadza here? Hondo kutaura here? Hondo kufamba here? Hondo kugara pasi here? Hondo kufunga here? Hondo kuita sei? Kufa nekuuraya nekuurayiwa. Asi vakauraya vakasaurayiwa ndo vatigere navo pazuva ranhasi. Pana hatina kugara tichitaura nyaya dzemuchato dzekudya raisi nesaladi. Takudzitaura senyaya sematauro amuri kudzita. Asi panguva iyoyo zvaida ushingi
it is tingati muri kuita muri kuzvirerutsa so kuti tizvinzwisise asi chaizvo paground paida kushinga ndaudzokera kuchipinge comrade Shungu ndanzwa muchiti pamakasvika kurushinga nana Muzarabani makasvika nekusvika kumasvikiro nemhondoro dzenyika madeployiwa kuchipinge makasvikawo mukaita sei panyaya dzechivanhu takasvika tikanoonana nemasabhuku masabhuku tavaona ndopavakatiendesawo kumasvikiro taonana nemasvikiro iyaya haana kutiomesera masvikiro vakatigamuchira nemaoko mairi tagamuchirwa nemaoko mairi masvikiro iyaya zveshuya mamwe mashoko atakazenge taakupiwa anga achibva kuna Chivitangwena asi Chivitangwena semunhu aita unga gadhi waChivitangwena aita unga munhu anga mujeri asi nemashoko ake aituma kune vamwe kuti endai munotaurira vana vevhu kuti munomu munoitwa zvakati munoera so vakateedzera zviteedzwa izvozvo vanokwanisa kurarama Zimbabwe haizovatambudza kuti vangasununguke chikudzii kusununguka kwavo kwandiri kuona nini kuri pachena. Chivitangwena atumira shoko kuna Musikavanhu Musikavanhu achienda kuna Mutema achizoendawo kune tumwewo tumachivi tuduku takafanana naMuumbe anani zveshuwa mashoko tichayawana kubva ikoko hazvina kunge zvakatiomera hazvina kunge zvakadi asi takaona zvinhu takazvigachira nemaoko mairi zvava zvakatipfavira nokuti takazviteedza nemazvo masvikiro anga asingatinetsendene vaitipangidza zvokuti takanyarara kudai tikati zii tenge tichinzwa ndanzwa kunga chapungu chachema oti zii ndikunzwa kunga mota iri kuchema indege asi anaini ndege anga ichibuda nepapa haizosvika kwatiri isisi inenge yatambirwa nechapungu chinge chakubva uko zvosvika kurovana apa kudai zvakanakawo futi handiti maona right kuchaenda nechapungu icho chihwisane ndege apa yo ko chichiva chichena chikati chodai chonanga chakaita straight hakuna kumwe kwatingabude nako totenda neikoko kuenda nechapungu ndege yautovhinga kana kuti yanga ichida kuti yakuya kunobhomba pano pachabhomba pano payakaenda kunobhomba uko ikufungira kuti ndokune chii kune magandanga izvo magandanga anga ari pano patobuda pano patero ndokwanda chapungu ndesatiti hondo yedu tairwa nemidzimu because pese patairara nepataizomuka tatisingakoshokisa foja ibute pamusinde pemuti tichiuchira kana tandisingaswere zvakanaka patiri kuenda pacho panotoya chapungu chete chinototisimudza ipapo chinouya mushemushe chisvika papo chodai zvisati tingatichienda tichingobuda mabhonansala achiridza muno mupfuti muno achunga kuti tirimo asi tabuda kudhara taiteerera zvaidini zvaitaurwa nemidzimu saka vana vedu ava tiri kubereka ngavachiteerera zviri kutaurwa kuitira remangwana kuti risazovashupa kana kutonga nyika hakuvanetse simbu ndosaka maona tiri pano saka takuonai muri pano ndipadai ndichikubvunza imani kuti iko vana ivavo vamai kunotorera history vachakubvunzai imimi muchavabvunza ndoda festo muchavabvunza imimi munovabvunza muchiti kudii ndichibvunzawo kwamuri mani kuti daiti muda kuvati muvabvunze imimi munovabvunza muchiti kudii naimi vana vana hapana chekuvabvunza pari zvino vana chiripo chiri zvino ndechekuvapa information ndechekuvadzidzisa ndechekuvapa history iyo mubvunzo inotozopa kwavari ivo kuti tazviona izvi tazvinzwisisa izvi ko apa pakadii apa pakadai kana kuti vanogona kuzobvunza kuti zvino takarasika papi asi tichazopapindura ipa musapindure mubvunzo uyu aya mbomirai aiwa ipapo handipinduri pane pandoda kuti ndibvunze
mavati mimi zvakati right ivo apa ndada ndikubvunze kuti ivo vachakubvunzai saka ivo manje zvavachaita vachati right mimi matiudza nzira iyi nzira yekutonga nayo tichazoitonga tinotonga tichiti totonga nenzira ipi apa nokuti taona zvese history taiona iyi nepayakanangana napo yakanangana napo kuti tiende pautongi tofanira kutonga nehungwaru hatifaniri kutonga tisina hungwaru tikatonga tisina hungwaru totoononga nyika tichibvunza mudziyo tinofanira kutonga tine hungwaru toita brick to brick anditika tichivaka nyika yedu noti tichiparadza tinofanira ngo tichitonga tichivaka tichitonga tichivaka tichitonga tichivaka noti kutonga tichiputsa anditika oya dausiya politics tozopedzera nepolitics ngatimbotaurai zveguns and bullets pahondo dzese idzi comrade Shungu tichizonosvika kuchipingi pane here yamunototi apa ndo pandakanga ndafira ndichitanga ndiri muDarwin panga ndafira inini pandikazosara ndega ndozvakazondipa kuti rega ndichifamba ndega takaedzerwa tichifamba zvatakaedzerwa tichifamba patikazoenda kunozorora takamobiliza chokudya hachina kunonoka kuuya ndobva chakurumidza kuuya bhunu ndobva rakasirawo kusvika pasvika chikafu ndopasvikawo bhunu tiri kudhishirwa chikafu kuti iwe musikana takura sadza uendesapo takura uendesapo pane munhu angachiti achipa komani kuvasikana kuti takura sadza ruendesapo ndiye akazorohwa nebhunu ndobva tavaona kuti varungu avo ndobva tatotanga todini kutoridzirana navo taridzirana navo ndakasara ndiri ndega ndine pfuti yemakumbo ndichiridza ndobva ndaona kuti mabhuletsi angu asara mashomanani ndobva ndadini ndobva ndasumuka ndobva ndapeta makumbo epfuti ndobva ndamhanya ndichidzenga ndobva ndati muruko wacho ndobva ndaenda panomwe muti unonzi mupfuro anonzi muchihwa muti iyoyo muhombe unoita zvimashizha zvihombe siwangongoti vhule saka panga pane kakwenzi tumakwenzi tutatu tanga tiripo tava takadai ndakaona kuti ndinange mugomo mabva kurira pfuti manje vamwe vangu vatiisa nekuku kuti ndiende nekuku uku pamwe kune bhunu kuti ndiende nekuwa kuti haakana pana paenda kutosekifasa kuti kufa kwangu kusafa kwangu hazvinei ndobva ndaenda pachikwenzi ichocho ndobva ndarara ndakarara manhedu kudai pfuti yangu iri apa chimuti icho changa chirifanike panapa nepane imba iyo panapa pazuva panapa ndikati ndikaenda kunzara varungava vanouya wodini womira wepo pai vachafamba famba vachandiona ndiri pano pazuva ndobva ndaenda pazuva pasina kana chii kati pana pabhunu haringapamire pano inotoenda pamvura apo kwabhute shuwa ndadaro zuva rakandorova ndiri ipapo helikopta ikauya ikanhonga munhu uye varungu varova munhu uye apa ngachidhisha chikapu movhetereni apo ndobva vaisa muhelikopta ndobva vaenda varungu 8 vakadzikisirwa ipapo nevamwe vaya ndobva vambotenderera ipapo ukwanga ndiri havana kusvika vavandotenderera kubva vatotaona kuti gurupu iro lainano iri magurupu amina papo kubva kwasvika manheru shiya ndobva ndabuda masoja ayaridza futi mugomawo vauya neikoko iye futi kwapfurirwa comrade uya chifungwa kuti kandiwanowana chii iniwo ndakuda kuti ndibude kuti ndipinde nemupofu kubva ndavaona saka haina kuzoita hope yekuti ndivaridzire because igepi yanga anaye madistance yacho anga akati rebei
vanga vakaita na 50 meters apart. Saka kuti ulolo yalibva pa 50 apo pano uye kuti uzolova luku kwakwa azviite. Kudanga chinzanga chinzi 5 meters apart ndikadai ndakavalidzira vese vakadaro. Saka ndakavatedza vadarika vaenduka vadarika vaenda ndobva ndapinda mupofu. Ndapinda mupofu kudaro. Ndobva ndabvunza zvikanzi hamuna. Ndobva ndatora road yokuenda ndinoziva kuti kwanga tapana na garden point nevamwe vangu kuti kana tikaita hono tosangana pakati. Saka vamwe vangu vakakasira kusvika ikoko. Ini wausiku ndikati zvandindega nzira ndingapoerepwere ndikaenda kunopinda mumatoro manenge vakahwandira murodi. Nokuti vanga vane system yekuchera makomba so vachihwandamo. Ndingati zvakaita irodi kai uchera makomba munomu wohwandamo kuti vangona chete anongodarika patoridza futi. Ndobva ndati kana ndobva ndatora futi yangu bva ndaenda kunotora badza kwakuchera pasi. Ndobva ndafushira futi yangu ndobva ndatogara ipapo pamisha apa. Ndobva kwauya maCID vanga vari 7 ndobva vamira musha kwachena. Ndobva vabvunza kuti kuno kwamunomboona magandanga here. Zvikanzi kuno kwatinомboona magandanga. Imi muripo ipapo? Ini ndiripo. Mukutopindurawo kuti hamuna? Ndikutopindurawo ndatopiwa chimwe chitupa nomwe munhu. Ndati tinomboona magandanga. Zvikanzi kunenge magandanga akatizira nokuno. Zvikanzi kuno kana kusvika. Zvikanzi koye ndikati ndiri mwana wamuno mudzimba dzedu ndedzidzi. All right. Ndobva vapinda mumota. Ndobva vaenda. Ndobva ndanyora katsamba kangu. Ndobva ndapa mujibha ndikati mhanya kwakati uko kwaChief Kateya. Unoona kuti kune makomuredzero apakatsamba. Wauyaziya kunointora wena nisina mabara angasara mashomanani. Zvekuti kanti ndiite petrol hapana. Aula tobasvika kuyadzora ndibadzora minduro. Zvikanzi right tiyato kutora kumanheru. Kati zvakanaka. Ndobva wauya paya kwakunitora kumanheru. Tikati handi. Bataenda. Ndobva taenda kwaChief Chitanga. Tasvika kwaChief Chitanga kuyekuka. Ndobva tara mangwanani makuseni. Pataona maBedford 2 akazara makarati masoja. Vari kunodhibhisa mombe. Machief Lusandisambo. Vachinani ndikateera ndikateera. KwaChief Mukosa. Ndikanga kune dhibi. Ndikati vale gate chasingana vambo kudzoka. Regai vambodhibhisa mombe. Ndokudhibhisa mombe ndokupedza. Maza angarapa. Vapedza vakuya. Ndikati ambusha komana. Ndikuita ambusha ndinobva ndakwapura vese. Magandanga aya talidzirana nawo. Ndoenda kunoridza kupisa mota. Pane padhuze pane imwe svikiro ranga riri ipapo yanzi Chitange. Kwanza maita basa nangu. Asi musambotiza kaenda kurefu. Ndiana hwanda apo. Gara ipo paini parodi ndiwe gara ipapo. Isvikiro rokutaura. Svikiro. Ana svikiro iri. Alisolo kuti bato iri panapa nivarungu vanapa. Alright. Tazive kuti kutaura kwese kwatikita apa tikutaura nesvikiro noti homwe. Right zveshuwa svikiro iroro tikaona tikakuta kuti pacha. Tichi tazazokona shumba. Si shumba inobva wauya svikiro racho kwatiri. Zvikanzi musatize. Makatolindirwa ipo pano. Naye shuwa takalindirwa kusvika kudoke. Shumba mchiona? Shumba iripo ichingotitendera so usiku yanga yakutochema. Zvikanzi musambocha zvenyu mazukuru. Shuwa takarara ngwere mushe. Iwo havana kurara usiku hwese yanga ichingorozha chete. Uku shumba ichichema kuiwo vari kurozha uku. Kusvika kuchene. Shuwa chindira nsvikiro seshuwa. Chena mushe ngwere tupeta tumagumbezi paipadire. Iro ichienda iye kusimudza bwa kunanga kumabhazi wangu kuenda kuMozambique.
zvikanzi kwaenda nako ikoko mindaini ikoko mukasvika mberi moswera ikoko moona kana kuti munopararana sei asi musache musandipfura ndinenge ndirini musacha pamwe ndotokutarisa iso asi musambotya kuti pane zvamunoita tikati zvakanaka yasekuru zvishuwawo takaswera zvakanaka hapana kana chatakaona kana kudii tikati hapana patachengetwa zvakanaka naye tobva ipapo ndopatazongoparadzana vamwe achienda oku aiwa ndiye mamiro anga takadini anga takaita pane imwe hondo yatakaita yamuri kubvunza munonzi murishinga mwachifi Rusambo nzvimbo yachifi Rusambo nokuti chifi Rusambo akapakatera katera kubva pawo mukosa kubva pawo chitange ndoranga risvikirwa asi anga apiwawo futi umambo ndozvanga zviripo apa nzvimbo yamukosa ina Makuni ina Rusambo right tibvunzai zvimwe ndanzwa muchiti chivindi ichocho ndo chakazoraisa Comrade Kid Marongorongo zvakafamba sei right Kid Marongorongo naSolomon Ngoni nyaya dzavo dzangaita ugamba hwavo hwanga hwakanaka asi chavazenge hwakuipira manje ndokuti vanga vakupinda mumisha machimwa doro nditimaona manje ndozvakava kuti zvakakonzera kuti tirasikirwe nawo nekuti povhu yanga yakutovatengesa kuti vari pano pane mapovhu dzasingati saka vaiti vakasvika pamuta panenge pane doro aiwa vaimbotokangamwa zvekuti tiri muhondo handiti maona saka kupanduka kwavo kwanga usiri kupanduka kwokuti anga apandukira makomrades kupanduka kwavo ndekwekuti anga asisada kugara nemakomrades vaida kuhwa hondo vari vega ende ihondo dzacho vachitodzirova vashuwa uchinzwa kuti vaita hondo kuvarova nemabhunu ukuvarovana nemabhunu asi kuti chavanga chavazoshatira chokuzofamba vachimwa doro chete ndochandakazokonzera inini kuvatisa futi mugurupiro wekuti inini ngandifambe ndega zvedoro ndoda zvehondo handiti pagurupu ramakatanga kuuya naro ndonzwa muchitaura kuti makanga mina nabadza tari nabadza nhari Zibwe navhu napasi nachidhakwa nachimulenga gurupu iro riri ana Chimulenga vakazogumidza kubuda munana comrade Mujuru vanga zisawanika muno Mfulandi vanga vave kuriye tanga tasarana naJames Bond nanhari nabadza naziso napasi nachidhakwa saka imimi nanhari nabadza makazopesana papi kwete kupesana kwokutadza kusachanamisa asi kuti ivo vachienda uku imi muchienda uku kupesana kwatakaita panana badza badza nanhari nanachigohwa vanga vatopanduka nde pane gurupu reri kuda kundidzora futi kupi uko kuti kwandikaenda kunoti handina kuzodzidza kuna Chingweya kuti ndinozoenda kudzidza vapanduka gurupu revashandi patakazosiyana navo kuti iri gurupu rapanduka iri nachigohwe badza nhari gurupu langa rakatori wandei saka hatina kuzinga tadii ndovanga kutora vana tekere kuvaisa mumajajisa musoro emombe yakaora kupanduka ikoko kana ndinazoti comrade Shungu mumbopanisa kuti gai papa kana muchiti nhari nabadza nachigohwe vakapanduka chii nokuti chinangwa manga muri mese kufrandi ende chinangwa chehondo changa chiri chekurwa kuuraya muvengi nekusunungura Zimbabwe ivo pavakazopa munozoti mimi panoshandiswa wedhiri kuti vakapanduka nezvakazoitika vakanga vaita sei kupanduka kwavo vanga sisada kuti isisi tichiuraya varungu vanga sisada kuti tichiuraya varungu vaida kuti iwo handiti kwanga kwakunzi kwane inonzi zipa yanga yabatanidza kuti ZANU PF ne ANC
ne zapo nditika saka zvese zvanga zvaiswa mumaoko mamuzolewa okay muzolewa wanga kuda kuti nyika ino yanga yanomutupe kuti Zimbabwe Rhodesia right paZimbabwe Rhodesia pa ndo patakaramba 1 mubatanidzwa wanga wapo wokuti tibatane nevarungu angachizoita president apa ndiani vaida kuti iwo anga kutora cover yekuti muzolewa ndiye achata president iye anga siriye president anga achidzokera pa Smith saka Smith manje na muzolewa manje na Smith vanhu vangakabatana saka anga akurova nebuleni kuti wewe bata ma leaders aya adzoke kuno kwatiri akadzoka kuno kwatiri tonyatsa kuona kuti achatonga ndiani asi Smith anenge ali pachigaro iwo chisawo ma top officials because vanga vachinzi vagwisi vashandi andika saka pa ushandi ukawo kushanda kwao kwanga vachita vanga vachizoti isisi tiri agwisi tiri vashandi saka isisi ndo patairamba kuti aiwaka wonzi Zimbabwe Rhodesia nyika inozoita senemu senyu hakuna nyika ine senemu iwo lati iwo varungu vanga vaichiti Rhodesia chii kare vachinzi hanzi yainzi Nyasaland woraiti ndi Nyasaland vakazobvisire kuti Rhodesia Nyasaland vakunzi yakunzi Rhodesia ko Nyasaland akazombvisire akaona kuti hakuna chinhu chini hakuna nyika ine senemu ko imimi akutipira nyika senemu sekuti Zimbabwe Rhodesia aiwa kagungo haringatonge nyika kagondo riripo anditi muno ilo gondo haringatonge nyika futi chapungu chiripo anditi maona mai chapungu ndechiridzi chenyika gondo haisiridzi renyika andi gungu haisiridzi renyika asi chapungu ndechiridzi chenyika because chinofamba nemasvikiro svikiro chinhu ndingati svikiro chimwe chakafanga mweya kunga chinolota chinozvirotso anditika chinotaura zvinhu zvinoitika pamberi apo chaunozobvuma wega kuti nofunga kuti unochiwapa kuti mudzimu yangu yandipa mudzimu yangu yakupa chii chawaona kaicho haungati gondo randipa gondo rakupa chii hapana gondo ndirokubvuta tunhiyo saka ndoona kuti mapandukiro anga akaita vanhu ava ndozvakavakonzeresa kuti vamwe vazotisiya nokuti vanga vasingadi kuti vanhu vasunungure Zimbabwe vaida kuti tirambe tiri munhu apo muRhodesia alright hatidzokere kubattlefield hande kuchipingi marova kembe pachipingi rimwe battle ramuchizobva ipapo muchienda kumberi nderipi latalova pachipinge chipinge takalova panonzi pamuti usina zita takazoenda kunorova panonzi pamadondo talova pamadondo pane pangatapiwa mission na comrade Tongogara kuti Herbert Shungu enda munopwanya Bechnavu bridge Bechnavu bridge tichirongera sezvatiri kuita izvi ndobva kwatumwa macomrades vakabva kuMozambique kuti enda munopasamba Herbert Shungu kuti no bridge riyenga achiriga kulidini ulipasa because mangwana tinoshupika isi tichironga zuva richidai macomrades ndobva ayambuka kubva vatinzwa patidini patigere vauya ndokubva ndipa tsamba zvanzi Herbert Shungu aiwa bridge chiregai kupwanya kozi mangwana zvingatinetse apo tatounganidza matirere edu mushe kuti tonodini tonodonhedza bridge zveshuwa pavanenge vakakasira kukurumidza kutuma zvokuti bridge iroro danga rakadonhedzwa nanhasi tiri mupfumbu tichitambudzika saka tanga takungaita maambush hapana camp yanga takurova because mamusisina camp bohera yanga yaliberated muMozambique izi chungedu yanga yekuti tiite bush into office saka zvakazokona ipapo nekuda kweLangers House
zvekuti langa dzawatsi kudanga isina kukasira kudeedzerwa muno makaita bushint office yaiuya nokuda kwekuti bhunu langa lamuno mutaundi pakupwanywa kwakaitwa chi matenga anoziva kuti paipwanywa matenga aya vanhu vakapwanya matenga iyoyaye vanga vari muhighfields ende zvivana zvemumuye zvaiziva tactics yese andidika asi akatrenwa uko ndokuchidzoka kuuyawo saka isisi shungu yedu yanga yekuti tiite bushint office saka pabushint office ka yanga ichizotibatsira asi yanga isingatibatsire because bhunu nemafungira yanga yakaita nebushint office taiwana zvinhu zvishomanana zvizhinji vanga vasiya vakuwadza sei ndichiti taizosvika kuwana zvinhu zvishomanana nekuda kwekuti bushint office isusu patichada kuti tichironga zvomumaofisi vaiva mune maoffices asati tasvika muya muka vanenge vateyateya zvimwe kuti vakabata ichi anosvika chaora ichi chadini mabanzi motikari machi anosiya vaisa shuga achaita kuMozambique ya saka takazoti no kungwara ngatitaurirane Banana achiita president Mugabe ngachiita prime minister tochiona kuti iwo pachazoriwa tenge tichifamba tese toita as a national army vana venyu mimi vaSmith nevana vangu ngavachibatana pamwe chete tochidini tochinyatsodzidza asi pazvakaitwa zvetiri maassembly point Smith anga atogara anga atoronga imwe strategy yekuti pamuchabatana vari mukembi imomo munofanira kumutsana chete ngadzitsve tiri mukembi tumwe tunzira vanga vatoisa tumahandi personal mine unimona so zvakaita pakembi yepanhengi yekuinyanga vanga vaisa tumahandi personal mine asi takazenge taburana takarovana nemapurisa tikadzvirana nevarungu tikavakurira mapurisa tikayakurira pakazoya comrade Mujuru akati no chimbomirai tikati nokumira zvanzi isu tateona dhara strategy yacho yanga vakaronga imimi chimbonyararai shuwa vakatora zvimwe zvitunha zvacho zvanga kuwadza vakanoviga vega right ndopapera pakadaro saka ndokuchiona kuti pabushint office ka yanga isingati basi yanga itikonzera kuti tikuwadzise zvimwe zvinhu zvangatida kuzoshandisa asi tinotenda kuti kutaurirana kwakazoitako kuti kuri right kuti takazowanawo zvimwe zvipenyu zvimwe dzozi vadini vauraya zvavo but pakuuraya kwavo vakadira nehwese rwatisina kunyatsa kuona kuti ndozvavaita kuti vaidira usiku vaidii saka matalks ekuLancaster akaitwa imimi muri kubhohera matalks ekuLancaster yakaitwa inini ndiri kubhohera yaitwa ndiri kubhohera ndanga ndatobviswa achiitwa ndobva ndabviswa kubhohera ndobva ndaenda sadi kuonana Maputo kuna Mapai uko ndakupinda kuonana Chiredzi kwanga ndava maikoko ceasefire ichiti ceasefire ndanga ndiri ikoko ndakazobviswa ikoko kuya painyanga chinzi pano pane makomanda mashoma ndabviswa painyanga ndopandakanzi enda kuchitungwiza kuna assembly point
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.